asi ndinongotenda rudo rwanga runoa Soja Love. Soja Love munangu kuti anga asingakwanisi kana kushainira munhu kana kuvhairira munhu, munhu wekuti pese paanenge ari waiona akaunganirwa. Ende maunganirwa anga akaita ka taitofunga kuti vana chete vakaunganira. Tazozoona nhasi nekufa kwaita Soja Love kuti Soja Love aidiwa nemunhu wese wemuZimbabwe, nyange vari kupi vari kupi. Hapana munhu aifungira kuti Soja Love achaitwa hiro, but nekuda kwamwari vatisimbisa, varakidza chiremerero kumageto youth kuti vanenge vachitotionawo zvatinenge tichiita. Taifunga tichingoita tega, but ndanzwa kufara nevanhu vese vaifona nekutenda zvavaitirwa naJala. Saka ndongotiwo mageto youth asara ndiri nemukoma muo wamainzwa nichimbori chitoita bo. Kusati kwangu zvakatoita bo nemukoma muo ndiri bo kaane masenza ane madatobhosi. Saka ndinongokumbira kuti mageto youth ka vaiedza kuita rudo rwanga rina Jala, vaiedza kuramba vachifambira nyika nekusimbisa nyika. Zvakanaka kumageto youth, ndongoti maita basa zvangu ndiri mukoma muo. Famba murigare Soja Love.